Tiri kupfuurira mberi nenhoroondo dzeZimbabwe naSekuru Chirandu. Taiva tapedza kudya kwemangwanani apo Rangarirai akauya kwandiri achitaura nezvenhoroondo yeZimbabwe. Saka pari zvino muZimbabwe tava nevanhu vechiTonga, Makaranga vainzi VaTavara, Vakwena uye Vanguni, Varozvi, Vatorwa uye Vakorekore. Handiti here sekuru? Hongu Chirandu, asi usakanganwe kuti tasangana namaPutukezi aya awedzera ndudzi kubudikidza nevana Sinyoro. VaNguni kunyangwe vakatangira kuno, vakanoita dzinza kuchamhembe kwaVambe vakazodzoka zvakare mumakore ekuma 1836 kusvika maNdevere vagara muno. Hukama neManguni hwaive huri hwekubatirana asi vaNguni vari pamusoro nekuti vaiva varwi vaiva pamberi pamamwe marudzi muno. Zvisinei, ndakakuudza here nhoroondo yaMhofu? Kwete sekuru hamusati, ndiRangarirai uyo. Zvakanaka. Anonzi Chihera wakambomunzwa here? Pana mai vepamaraini ekuseri uko vanonzi Chihera. Ranga akadaro. Hahaha hoo nhai. Chihera ndiwo madaidzirwo anoitwa vanasikana vavayera shava kana kuti ana mhofu. Nyika yavo inonzi Buhera. Baba vavo vainzi Nyashanu. Vamwe vochiti vainzi Nyashanu nekuti vaiva namadzimai mashanu. Zvisinei, Nyashanu uyu aiva nebarika. Zvakaitika kuti pamadzimai ake pakaita mukadzi wekupedzisira aiva wechidiki. Mwanakomana mukuru waNyashanu zvinonzi aiva abvawo zera saka akatanga kufambidzana naamai vadiki vaya kusvika vaita makunakuna. Makunakuna? Hongu, pane humwe hukama husingabvumidzwe pachivanhu chedu mutsika namagariro. Apa ndinoreva kuti mwana waNyashanu akatora amainini ava vakaita mukadzi nemurume. Pakazivikanwa nyaya iyi baba vemukomana uyu, VaNyashanu, vakaviruka nehasha vakadzinga vana vakomana vavo pamusha wavo kuBuhera kana kuti kuVahera. Mukomana wekuita makunakuna uya achibva apiwa zita ramadunhurirwa kuti Vhuramai nekuti akanga arara naamai. Ndiye zvakare aidaidzwa kuti Seke Mutema. Vana vaya vakafamba kwenguva yakareba vachitsvaga kwavainotangawo misha yavo kure nababa vavo. Pakaita munin'ina waSeke Mutema uyo anozivikanwa nekuti Hwata. Chii chinonzi hwata? Hwata ishiri. Ah sekuru, zvinoita here kuti vemutupo wemhuka dzepanyika semhofu vatore chidawo cheshiri sezvo maiti vayera shiri vanoyera dziva? Wabvunza zvakanaka muzukuru. Murume azodaidzwa kuti Hwata uyu aiva hofori yerume nhamburamukaka chaiyo. Zvino nekuda kwekuti aive murefu chaizvo, makumbo ake airovana pamabvi apa kana achifamba, zvekuti vamwe vake vaiseka vachiti ane mufambiro unovayeuchidza shiri iya inodya nyoka inonzi hwata. Umm handizive ini shiri iri nezita iroro. Pachirungu inonzi secret bird. Hoo ya ndabva ndaiziva sekuru. Zvakanaka saka ndicho chabva chaita chidawo chaMhofu ava. Vakati vafamba vakasvika kwatave kuti kwaSeke. Vhuramai akati haiwa machinda ini ndinofarira hangu nzvimbo yandiri kuona ino. Ndiko kugara kwaita naSeke Mutema, Vhuramai kunzvimbo yekuChitungwiza. Vamwe vake zvinonzi vakapfuurira vakanogumira munzvimbo dzakatenderedza kuNyabhira. Wata akanogarawo kunzvimbo yatave kuti Mufakose nhasi uno. Muna 1867 kwakaita nzara uye chirwere chemapapu kumombe chikauraya mombe dzakawanda. MaNdevere vainyanya kudya nyama yemombe saka vakaita dambudziko rechikafu. Muzilikazi akatuma mauto ake vamwe kuno kuMashonaland vamwe vakaenda kuBotswana kunharaunda yedziva rinonzi Ngami. Varwi vechiNdevere ava vaizivikanwa kuti madzviti nevanhu vavaitorera upfumi namadzimai. Madzviti akauya kuno kuMashonaland vakasvika vakanotora mombe zhinji uye chikafu chaiva mumatura aHwata. Mambo Hwata akatakurwa namadzviti vachienda naye kuBulawayo kuna Mzilikazi. Sekuita kwaMzilikazi, madzviti vakafunga kuti Hwata achauraiwa ipapo ipapo. Asi Mzilikazi akati kwete, handimuuraye, asi achazosungirwa kupota achiuya nemombe, chikafu uye nemadzimai mushure menguva yakafanira. Madzviti akanga asingabate vese vese vavaida nyore nyore sezvavakaita Hwata. Munhu akavanetsa kubata zvakanyanya yaiva homwe yaChaminuka. Zvakaita kuti Muzilikazi uyo akatungamirira maNdevere kubva kwaShaka achitora maSuthu, Zulu, MaShona navamwe vese vaidaira kuhutongi hwake, akakwanisa kuvabatanidza kuvaita vanhu vamwe. Mushure mekufa kwake akateverwa nemwana wake uyo ainzi Lobengula. Lobengula akaenderera mberi nohutongi hwababa vake apo vaiti kana vachida kuwedzera chikafu mudura kana kukudza dzinza vaiuya kuMashona apo vaiuraya varume votora vakadzi, zvipfuyo uye nekudya kwaiva mumatura. Hukama uyu hunonyatsoda kujekeswa nezvakaitika kune homwe yaChaminuka uyo ainzi Pasipamire. Zvinonzi Chaminuka aiva mwana waMurenga uye Nehanda ari hanzvadzi yake. Baba vavo aive Murenga uyo ainzi aiva mwana waMambiri, Mambiri azozvarwa naTovera. Soro renzou kana kuti Murenga anonzi akafira munyika yatava kuti Kenya nhasi. Chikwata chaitungamirirwa naMurenga chandakati chainzi Sokombire Migration chakapinda muZimbabwe mumakore ekuma 1200 AD. Aya ndiwo makore atingati Chaminuka naNehanda vakararama munyika muno. Zvisinei, mutemo wekurarama unoti kune rufu saka Chaminuka akasvikawo paakafa. Asi ndakakutsanangurirawo zvakare kuti kune mudzimu uye mhondoro. Chaminuka, Nehanda naMurenga dzese imhondoro dzenyika ino. Vamwe vanoti homwe yekutanga yaChaminuka yainzi Kachinda. Chaminuka akaita homwe dzakawanda dzatisingazivi mabasa adzo. Asi pane akaita mukurumbira kwatiri uyu ainzi Pasipamire, mwana wekwaRwizi. Zvinonzi akazvarwa makore ekuma 1808 akazofa kuna 1883. Homwe yaChaminuka uyu wandati ainzi Pasipamire aiva mambo aigara kunzvimbo inonzi Chitungwiza yaiva pakati perwizi Mupfure naManyame. Mudzimu waChaminuka waitonga zvine mukurumbira uye aiva mufemberi anomukurumbira achizivikanwa naMashiripiti. Padare rake kuChitungwiza zvinonzi aigara padehwe raairoverera hoko dzemuti dzichipinda mudombo kana kugara papfumo. Murume uyu aiva nembiri munyika yekunayisa mvura saka madzishe ematunhu akawanda vaiuya vachiturira zvichemo zvavo kwaari kunyanya panguva yekutanga kunaya kwemvura. Uku ndiko kupera kwenhaurirano pakati pasekuru nemuzukuru wavo Rangarirai. Ndatenda nekuteerera kwenyu.